Tate Guru Panyamare ndimi sikarudzi ndimi munotitungamirira tine vaenzi vabva kuchimanimani vano mhepo iri kupotera pamwana wenyu tiri kuti isu vatungamirirei vatore mwana wavo vaende naye varidzi vatendeseka nenhoroondo yaari kutaura mhepo yavo. Saka tiri kuti isu tungamirirai baba vanhu vatore mwana wavo vaende naye kwavo kuchimanimani. Tatenda Tate Guru. Boniface mwanangu, ndini baba wako ndauye kuti ndizokutora ndauya nevanun'una vako ndauye kuti tizokutora mafupa ako tiende kunokuradzika pakarara vamwe kumusha kwedu kuchimanimani. Dai wachititungamirawo kuita basa seri tichaita pano, watibatsirawo kuti tiripedze mune zvakanaka, tifambe zvakanaka kusvika newe kumusha. Ibeyo chimoto, chimanda cheuswa, chazozwanira iko. Vakazano ine taito, ikaye baba, ikaye vakazano ine taito, ikaye baba, ikaye taito, ikaye baba. Kanganwa kuti Zimbabwe taito. Aimi vakuruwe zazokanganwa kuti Zimbabwe taito. Tivewo chimoto, chimanda cheuswa, chazozwanira ikoko kuZimbabwe. Tivewo chimoto, chimanda cheuswa, chazozwanira ikoko kuZimbabwe. Charira pamberi mberi nekubatana nekushinga pasi pasine wakatiurayisa pasi pasine mhandu pasi pasine mhandu nevaroi asinawo sunga bandiriya tiende sunga bandiriya sunga bandiriya tiende sunga bandiriya sunga bandiriya sunga bandiriya sunga Tinokukwazisa iyi mburi yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi irari mwezuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin kwaBveke, nzvimbo padyo nechikoro chinonzi Gumbeze. Uko tashanyira mukomana akafa munguva yehondo ari comrade
mhepo yake yakabata ikataura kuti inini ndiri kwakati. Naizvozvo zuva ranhasika toda kutaura nehama dzacho neshamwari toona kuti hamena nguva dzapera, asi toda kunoona kuti pari kunangwa kunofukunwa mapfupa pacho ari kuwanika here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndinoizwa Edmo Mandela. Ndinobva kuChimanimani. Ndinoshandira muHarare kuIvans. Zvakaitika ngezvekuti pane mashoko akasvika, pane exhumation yakanga ichiizwa kunoku paGumbeze kuno. Iri kuitwa exhumation iyoyo. Zvinonzi pane umwe wavanhu vakanga vachiite zveexhumation izvozvo anonzi John Usaiwevu akabva awire muchigomba. Awire mugomba akatanga kuskirima achichema achishedzera kuti ndibatsirewo kuti ndisvikewo nehama dzangu ndiitewo decent burial. Adaro kudaro vakataura muzita kuti baba vangu vanonzi Shatai Wilson Mandela, mai vangu vanonzi Lucia Jacob, ini ndinonzi Leonard Boniface Mandela. Ndakadzidza paShabiso Primary School kwaMambo Ngorima paSabhuku Shabiso. Adaro exhumation yakaenderera mberi. Exhumation ichipera vakafamba pane mukomana anonzi Shingi Sherema anotakura mabhero efoja kunoku achienda nawo kuTSF kuHarare. Asangana nemukomana yavanhu vakanga vabve kuexhumation, mai vakamubvunza kuti iwewe wati unobve kuChimanimani, ko vanhu vari kunzi mugomo vari kuti ndiri vana vakwamandera unovaziva here? Wakati hongu vana vakwamandera ndinovaziva, asi muri kutaura Leonard Boniface handimuzivi. Wendinoziva ndi Edmo Mandela ari kuHarare anoshanda kuIvans, shamwari yemunhu ndinogara naye kumba. Abva kuno vakomana manheru exhumation yapera vakauya kuHarare. Vaya kuHarare vakandifonera vachiti unoziva Leonard Boniface here? Ndikatombobvunza kuti mamaziva sei zita iri? Vakati aiwa kune mweya wabuda kwaGumbeze kwaNyamare uri kutaura kuti ndiri mwana wakwaMandela, vachotaura history yekumba kwake. Ndakavaudza kuti inini ndinoziva Leonard Boniface, but panyaya idzi handinazozizwisisa ngoti munhu akaenda kuHondo 1975 ndine 5 years, izvo ndati 55 years. Adaro zviya ndaona ndakatifonera namukoma wangu Moses ari kumusha kuti ndo nyaya ndazwa, asi ndichazwa kuti zvakamira sei ndosasa kupa information yakakwana. Ndadaro zviya ndakafonera Director General Zabanyana vapasana headquarters, ndede kuzwisisa kuti zvinoitika here kana zvinokwanisa kuitika here kuti munhu akaenda 97 paTomaso Zabanyana havana kudaira ipapo, vakanga vakaenda kutrade fair kuBulawayo. Ndakatry zvakare kufonera Freddy Shabiso, Comrade Freddy Shabiso, Deputy Director kumaCIO, haana kudaira zvakare, akanga aenda trade fair kuBulawayo. Ndakazofonera anonzi John Mereta anoshanda kuZTA kuHarare. Ndafonera John Mereta, yanga iri best friend yake yaidzidza naye yakatiza naye paakaenda kuHondo. Ndafonera John Mereta akati uyai kuHarare mabasa ake paanoshanda paZimbabwe Tourism Association. Ndakamuka kuseni ndichienda ipapo. Ndasvika ipapo vakanditi mira tikuratidze kune vanoita nezvazvo. Ndakapinza mu9th floor yepaZTA. Ndapinda imomo ndakasirwa nevanhu vaviri, vamwe vakabuda vakatanga kundinda ndibvunza kuti unomuziva here Leonard Boniface? Ndinomuziva, asi nyaya iri kutaurwa handisi kuzivisa kuti ane makore almost 50 ipapo. Ndapedza ipapo vanhu vepaZTA vakandipa namba dzaChief Exhumer anoziva Chinyani vakuMount Darwin. Ndafonera vachizwa Chinyani vakati uye kuMount Darwin
ndikutaurire zvinoizwa ngoti zvitori normal zvinhu izvozvo. Ndakamukira makuseni echipiri ndakananga kuMount Darwin, ndichisvika ndakainterviewa ndiChief Exuma, vakanditaura kuti zvinhu izvozvo zvinowanikwa, ndikabhadhara mari ndikavhure file. Ndavhure file vakanditaura kuti handichadzokeri kuHarare, ndakutodzike kwaNyamare kwezvakaitika kwacho kuti ndinase zvinhu zvakamira sei. Ndipo pandakakwira bhazi kuma 8-9 dzeusiku ndichiya kuno, ndakanga ndakufonera mukomana kumukirwa uya wakanga aindisa mabhero ake e40 adzoka kuno. Ndakazondidzikire pasign post. Ndadzike pasign post ndakateere kwaende bhazi ndikasangana iye John Usaiwevu. Ndasangana John Usaiwevu wakandiendese kuna baba wake, ndikandikorera kumba kwa baba wake iye chivharare kumba kwake. Makuseni tamuka kuma 6 makuseni vakauya vakanditora tikati pasabhuku. Tasvike pasabhuku vakati ngatipinde mumba tisina kuti tatataura ipapo. Tapinde mumba pakatanga kuembe ngoma yekuhondo yekutanga, pochiembe ngoma yekuhondo yechipiri. Vakomana vanga vari vothu vaviri vakabvarawira pasi vochoramba vachitenderera vari kunze chikaziva siye vakadaro. Zvadaro zviya tiri mumba imomo, after some minutes 20 to 30 minutes mukomana wayo John Usaiwevu akabva apinde mumba imomo. Apinde mumba imomo vakasvika kugara pasi padivi pangu akatira sekuvabereki vake, vachibva vabvunza kuti ndiri kuone mwenze mumba muno ndiani. Vabereki vake vakamuudza kuti taura naye ndiwamuona, ndo pakatendekere kwendiri. Akati uyu anozi Edimo Mandeya muningina wangu wabarwa 1970. Kubva atange kurondedzera kuti baba vangu vanozi Shatai Wilson, mai vanozi Lucia Jacob. Vapedza kudaro vakatanga kutaura makore emunhu umwe naumwe kuti ndinase kuti ashuwarenze kuti ndo zvaitika. Ndo pakataura kuti Sidney Mandeya akabarwa 1953, Sarah Mandeya 1956, iye wacho wakambonzvenga kubva 1957, kubva Julia vanotedzana naye 1960, Gilbert Mandeya Rashai 1965, Moses 1967, Inini 1970, last born 1972. Ndo pakazondibvunza kuti pane zvavadhauta here kana zvendataura. Ikataiwa pamakore ndo pendaite doubt ngoti pamba pedu ma age difference yedu anonga ari ma2 years nema 5 years. Saka pakati pa CD pasara na iye wacho number 3 ndo pendanga ndaite doubt kubva no ndaone chokwadi kuti uruzviziva. Ii ndabarwa 1958. Kubva ipapo ndo pendakazopedza ipapo. Tapedza ipapo ndo pendakazoona kuti shuwa yakanga yataurwa papo. Ndabvunzirwa vaine madhumbe here, ndikati handina. Chikazi mambongorima wariko here, ndikati mambongorima wakashaya but vana vake ndo vari kuramba vachitonga ipapo mazuva anaya. Tabva ipapo vakanga vaona zvese zvazviri story, kubva vaona kuti chiendai muone zvemunoita. Ende vakanga vatikumbira kuti takutoenda tese, ndikati hatikwanisi kuenda nemi asi kuti ndomboite ma-formalities anoizwa acho kuti tibudise nyaya yacho ibude zvakanaka. Ndikaenda nemi handichazivi ndakufamba sei semunhu arudini akangozvimirira. Saka ndakabva pano kubva ndadzokere kuMount Darwin ndikaona vachinyani vakati ndiende kumusha kunotora matsamba ese anocertify kuti Leonard Boniface Mandeya vakaende kuhondo. Ndo pendakasvike kumba kwedu paRusitu kuChimanimani ndikapuwe tsamba yapamba pedu yakanyorwa ndiMoses inotedzana naye nesi wepaRusitu Hospital. Ndapedza tsamba iyoyo ndakaende pasabhuku ndikapuwe tsamba, ndikaende kwaMambo ndikapuwe tsamba, ndikaende kuZANU-PF headquarters ndikapuwe tsamba, ndikaende kwaKhansela ndikapuwe tsamba, ndikazokwire muChimanimani mudistrict ndikasvika ikoko ndikapuwe tsamba ndiDA. Ndikaende kumapurisa, mapurisa akati hatisi kunyore tsamba zvemunoita ngezvekuti mukaende kuMount Darwin pemunenge modzoka vanozotipe signal yokuti titorere vanhu ivavo tosangana navo munzira. Ndakaende kwaDr. Mugari, dhokota wamuChimanimani akandipe tsamba zvakare. Ndikabvepo ndikapinde kwaMP ndakasvika ikoko kwakusina munhu, ndikatora namba padhoo ndikadzidoudzi fona dzakaramba ndichibva ndapedzwa nemukoma wangu pachata kubva ndaende kuHarare. Ndasvika kuHarare makuseni ndakabva ndafonera Honorable Sako MP na minister wekumaraini kwedu. Ndamufonera vakandiuye kuofisi, kubva ndasvika kuofisi kubva ndamutsanangura everything zvese pamwe chete ipapo. Ndamutsanangura vakapromisa kuti pe 60 liters kubva ati ndo zvitori normal uchiendera imberi asi ya behind you whatever zvinova zvichiitika ipapo. Ndo pendakazouya kuno kubva ndapuwe tsamba yepaNyamare yaitsanangura kuti tinotenda kuti kana zvabudirira muye muchitore munhu wenyu kana mode kumutora muende naye. Ndakabva ndapuwe tsamba kuno ndikaende kwaDr. wemuMount Darwin ndikapuwe tsamba zvakare, ndikaende papolisi muMount Darwin ndikapuwe tsamba zvakare, ndikaende kwaDA ndikapuwe tsamba zvakare. File yangu yakanga yakwana ipapo. Ndikaende kwaChief Dotito mukuru machiefs emuno zvikabudira zvese. Ndikadzokera kuHarare. Ndasvika kuHarare ndakaenda kuZANU-PF headquarters kwendakazi ndiende kotore fomu rinotaura kuti munhu akaende kuhondo rinooneka mufirst floor mwaNhambura. Ndakasvika imomo ndikaite 2 days nababa munangu Solomon ndichitsvake file iroro. Pafile rechinumber 27 ndo takazonizita Leonard Boniface Mandeya. Tariona takafotokoperwa tikaenda naro ku department yeculture kuna vachiwayo vakazotirife kuende kuMaWar Veterans kuBatana Gardens. Tazobva ikoko vakazotirife kuti tiende kotaura neve museum and monuments ndo vanoita nezvekuvhukunura zvekuexhumation vacho izvozvo. Tapedza ipapo mapepa edu akanga akwana tata kuchimirira kuti tuye kuno
pakuya kunoku ndo petakazobatana semhuri pamwe chete pauchizoya kusvika zuva ranhasi ndo petakauya nezuro takauya manheru tikasvika kuexhumation department kuforeign heroes kwavharwa tikauya kurara tichomuka makuseni takaenda kumount Darwin fauchiende kuita paperwork yese tapedza izvozvi tamire kuita exhumation. Aha, saka tingati pane zvese zvamanga muchiita pane here matambudziko amakasangana nawo? Kwete, hapana matambudziko endakasangana nawo. Yes, pano nepapo munongopingudzana zvisizvo ngoti vamwe vanonga vasikabhirivi nyaya exhumation, but from the look of things handifungi kuti pane zvakavhiringa ngoti iye wacho pendakauya kuno paakamuka achitaura neni wakatora kuti kuchievha office yawapinda nonga ndiripo inini handina kana problem ndakasangana every office ndakapinda kusvika VP chaiyo hapana pendakamusangana any problem pakusvika nhasi handina maybe mashoko vanozombotaura maybe vanonokere munhu kana kuti anything, but zvese ndiri zviri straight. Aha, vamwe vanomboti mari dzatinonzi tibvise pakumutswa kwomunhu kufukunwa kwomunhu dzakawandisa ichokwadi here? Zvinenge zvosiyana ngemawandire etinoita neibi neeconomy mamirire zvakaita, but isusu chiri kutifadza ngechekuti mukoma vedu vakanga vakaenda vadzoka, saka zvidiki zvetinazvo tonga tichitaurana nevanhu tichiendere mberi, saka isusu vanoti very much worried nekuti taiona here mari. Yes, zvinorwadza kuti hauna mari uri kuzounze mari yakati, but pamwe pacho tiri effort yekuziva kuti ndimukoma vangu ndakanga ndasiyana nawo ndiri 5 years kusvika izvezvi haina ndira problem nazvo. Maybe vamwe asi rafuli munogona kunge maburisa mari paprocess rese? Marafuli mari ndakashandisa pamwe chete isi plus or minus 600 kuti pendakatanga kuita paper kuti kusvika yapera pamwe chete yanga iri 555, but kuti pendakazosimudzira kuti tichizopeisa tinazoite finality yeizvezvi isi plus or minus 600. Ndinoitwa Shiyeka Mande, ndiri mwana wekwaMande asi ndakaroorwa kupikita. Ndinonzi Mai Ushe. Boniface Mande ihanzvadzi yangu. Baba waBoniface iShatai ndo mukuru dangwe, kozouya Tendai Edison ndo baba vangu. Saka takangokura tichiziva kuti Boni akaenda kuhondo asi haana kudzoka navamwe. Boni akaenda ndine 6 years 1975 ndandine 6 years. Ndandoita sokuziva kunzi kuna ana mukoma vaenda kuhondo, asi chinhu chakazotishungurudza ndechekuti pakadzoka vamwe haana kuuya. Takagara makore 2002 ndobva kwanzi kuri kuenda mabhazi ari kuenda eZANU-PF kuMozambique. Mwoyo wangu wakarwadza chaizvo, ndikaenda ndo kuMozambique kuChimoyo. Kuda tikaenda tinonowerengawo mazita kuri kunzi vanhu vakabhomberwa kuChimoyo. Ndinokwanisa kuona paine zita raBoniface ipapo. Ndakakwira ndikaenda kuMozambique. Ndasvika kuMozambique takasvika tikawerenga mazita, handina kuriona kuti pane pakanyorwa mazita ose. Ndakabvunza vamwe ndikati Boni akaenda ari mwana mudoko kudanga achiri magrade 7 yavanoti kare yavaiti standard 4. Wakati kana ari mayuthi akabhomberwa pano, ziguva remayuthi ndo zikuru riri papapo iro, asi vakafusirwa imomo vakawanda chaizvo. Ndakangoendawo ndobva ndamirawo paguva ipapo ndobva ndati mukoma Boni zvinoti azokura baba hakuchina wakafa, mai hakuchina wakafa, vana baba vose hakuchina nana mai vose, tangosara tavana. Kana muri pano navamwe kana musiri pano navamwe taingoshuwawo tikuziva kuti muri papi. Zvisinei handina kukuonai ndaakuindi. Ndadzoka ndakasvika kwangu kubhikita ndobva ndakwira ndobva ndaenda kuChimanimani. Baba Edison Tendai vangu vachiwapei. Ndobva ndaenda ndikati baba ndakaenda kuMozambique asi Boni handina kuona pakanyorwa zita. Ndakangoona pakanzi pakafira mayuthi kana kuti pakafira baba. Wakati kana ndikagadzirisa ndichaendawo kupi kuMozambique. Saka wakazoitawo trip yekuenda kuMozambique. Ndobva wazondifonera wakati ndaenda ndanoonawo shuwa zita rakari. Saka takangogara tikati hatina kumuona kuChimoyo, saka kuda hamheno kwaakafira tichangozonzwa. Ndobva ndazoti gore rapera ndobva ndazonzwa ana mukoma kuti vatete kune nyaya dzanakidza kuno ndedzei, zvikanzi kuMount Darwin kunonzi kwaGumbezi ndokuri kubuda mudzimu uri kuti ndini muLeonard Boniface Mande. Makanyatsozvinzwisisa zvikanzi ndakazvinzwisisa. Ndikati chiitai nyaya dzacho, ndimuri ko kuHarare koko muchitisimudzira isusu muchiti fidha kuti tione kuti todi, asi michivhura igurupu pote muchitiudza kuti muri kuzvifambisa sei, zvinhu zviri kufamba sei. Saka vakaramba vachingoti update
kuti ndazoenda kwaGubheze ndanzwa kuti zviriko zvinowanikwa manyatsozviona chazvo kandanyatsozviona abuda achitaura kuti ndini Boniface. Chandinakidza ndechoti ataura zita rababa, akataura zita ramai, akataura mazita edu tose nemakore atinoberekwa. Ndikati ndiye chaiwe, atifunge kuti zvinotinyepe zvipunyepe. Saka takagara nguva yese kwaiwa kugara tichiita paperwork ichiprocesswa, zvinhu zvichifambiswa. Vaifambira mukoma Edmund wanga uri muHarare, mukoma Moses vari kumusha vanga vachiningirikira vachingo kumusha ikoko vachibata variko vachiona kuti zvinhu zviri kufambei. Saka takazoudzwa kunzi dheti rekuti mukomana akwanise kunocherwa musi wa23 ndobva tagadzirira. Ndozvanzi aiwa musi wa23 kunzi mapepa haana kupera kusainirwa, toenda musi wa29. Saka musi wa29 ndo musi wakasumukwa vachibva kuChimanimani. Ndakasumuka ndichibva kuBhikiti ndokuuya kuHarare, ndobva ndasangana nevanhu muHarare. Saka toita sei? Vakati takusumuka toenda kuMount Darwin, tichafamba nemapepa andinawo aya andaita nawo apa nebapa kusvika tasvika kunzvimbo kwacho. Takange taona kuti zveshuwa kana muchida munhu muchimushuvira, takashuvira kuti tinoda hama yedu timiso pana baba namai, nokuti tairwadziwa mwoyo kuti munhu angogara achinzi hapo, asi pakanzi aripo takafara. Saka takaumba homwe yemhuri yaibata vazukuru, yaibata vakuwasha, yaibata vakomana. Tikati ngatingokandaiwo mari kuitira kuti patinenge toda kufamba rwendo rwedu rutirerukire. Tikada kuzvitsvaga nekuzvitedza kuti apa paramba kupindika nemari, tinogona kusatora hama naizvozvo, asi kuti isi chatinongoda ndechekuti bona uye kumusha kune vanhu tizive kuti avapo, nyangwe zvakatora nguva yakareba namakore 50 or 51. Saka takazoya nezuro, taya nezuro takangoita nyama kuti takamira strike muHarare, takazofamba usiku. Ini kuna handikuzivi kutotanga kusvika, ndakambosvika zvangu paKaranda pahospital, asi muMount Darwin nekumwe kwesoko handisandambokusvika. Saka takauya ndokusvika muMount Darwin usiku. Tasvika usiku muMount Darwin ndokubva tafamba ndokuuya kuno, takasvika usiku. Takagamuchirwa zvakanaka. Makuseni ndobva taratidzwa kunzi ndiye John wacho panotaura paina Leonard. Pasinawo nguva Leonard wacho abva afara kuti hama dzangu dzauya, abva abuda akataura akatironga kuti iwe ndiwe nhingi, iwe wakamira so, tafara nazvo. Asi tazosumuka naye sezvinhu zvakange zvanzi zvinoitwa tichidzokera kuMount Darwin kuti tinotora mukuru wacho wezvekuchera. Saka pachinguva chatanga kudzoka kubva kuMount Darwin kuti tichiona kunoratidzwa paari, nekuti iye wacho makuseni ati handiendi nemi pandiri nekuti hamusati makwana, imbonotorai varidzi vezvinhu ndozoona kuenda kunokuratidzai kuti ndipo pandakararama. Saka isi tiri kufara chaizvo uye tiri kubhilivha kuti kana tatungamirirwa tichaona paakarara, tigotora iye pachake. Nyangwe tikatora ari mabhonzo, asi tine tichingoti tatora munhu pachake tonomuvigawo pana vamwe, togomitirawo zvakanaka zvakangofanana nezvatakangoitirawo vabereki nevamwe vose vakatungamira. Ndinoitwa Gilbert Mandela, ndiri munin'ina kune mukomana iyeyo, ndiri number 5 number 4 kubve kwaari. Wakaenda kuMozambique andakafanawo zvekuti akatoenda usiku, inini ndisingatombofungidziri kuti vaende kuhondo. Kuzomuka makuseni ndakangoona mubhedhumu usisiri, wakungogara kupera kwaite hondo. Takangoti mukoma kutsakatikawo kuzoshama gore rapera, then ndozwa kuti kwai kune kwabuda mukoma wedu kuno. Ndauya unonofunga kakatatu. Kekutanga takauya tinase kuziva kuti ndi mukoma wedu here, tichibva taona kuti shuwa ndiye, tobva tadzoka. Kepiri takauya tichipe sori yekuti no zviri kuti nonokerawo kwatiri kurongerwe nyaya dzedu. Saka kuzosvika pana nhasi ndokuzotizosimuka zvekumusha kuti tiuye kuno. Ini takafara ngekuti mukoma wedu takatanetseka, tainetseka kuti ndiye wega mukomana usina kuendawo paheroes yakaende vamwe vese pavari. Iye uri kutaurawo kuti ndode kuti ndiende vakachengeta vangu panana baba vese navaning'ina navana mukoma. Saka ndingati ipo papo ndopendinasa kucherechedza kuti ndikwenika kumira ipapo. Makapona kuhondo yemafashani kungango. Right. Takatiri kukumusha ikoko. Zvakangoitika saidi rimweni zvekudirawo saidi rimwe. Sekutaura kwataita kamhuri yeZimbabwe pari zvino tiri kuteera makomrades
vacho vakabatwa nemhepo kuti vange vachitiratidza pane mapfupa. Ndofunga muri kuona sekuungana kwakaita vanhu pari zvino toda kuti tione kuti zviri kufamba sei. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Zoga kondo aga manya ne masa aga dole uyane handa kupawa jishereketa kuti dole zeinyika ino iye makajiru sungai kana sana tobisa Nova tutanga kusangana navo pano toti makadi zvenyu bana skuru sofuka sekundiziva kwamunondiita ndonzi comrade Kumbezi ndiri mwana wakupi mwana wakuno funga tinozivana nemabasa yangu yese yandinoita tauya pano nemhuri yekwamandeya vochimani Manikaland vane mwana wavo akashayikira dunhu rino ramambo Dotito kuno kumaondarwe. Saka ndofunga muri kutoona pana patasvika tiri kuteera mweya wacho uchitaurira kuti wakafira papi kana kuti wakaredzikwa papi. Zvehondo kuti dzakatanga sei kana kuti dzakatanga papi chazotaura asi tinoda kuti tisvike paakaita sei nai paakafira. Saka ndiri kubvunzana navo neshamwari dzake autaura kuti panapa ndopai paakafira pano. Saka mutemo wedu unotaura kuti tisati tatanga basa irori tinotofanira kutanga taimba national anthem. Tinoziva kuti izvo zvitane national anthem yatiri kuimba yeZimbabwe ino asi tinoda kuimba inozikana na Comrade Jackson mwana wekwamandeya neshamwari dzake dzese dziri papiri dziri panapa yataiimba isusu muhondo ndiyo yatada kuti tiimbe panapa ruremekedzo kuti tasvika pai pakarara gamba. Haleluya. Icho. Pasine mandu. Saka panguva ino ndiri kukukumbirai mese kuti titarise kumabude zuva. Varume vese tobvisa ngowani. Tosimudza chibhagira chedu chorudyi. Kana ndikati icho handi ndobusangana wenesano pefu. Icho. Moyo wangu wasedza kufera Zimbabwe makomo nemunzizi tichararamo makomo nemunzizi tichararamo Zambara pfumo rangu ramutsa Zimbabwe Zambara pfumo rangu ramutsa Zimbabwe Rufu rwangu ruchava rweZimbabwe Rufu rwangu ruchava rweZimbabwe Vakoma vapera Iuwi hama dzapera Savannah.
Sabu kuwauya. Ora akamirira. Amirira sabu kujani. Uyai. Alipo akamirira sabu. Uyai ngauye. Alipo sabu. Alipo. Kujani tuzigana kana ngozi. Akamirira sabu. Right. Jimagara kuno. Kumegara utapata. Ndiri kwani kule. Sabu. Dimani. Pana swanga mbona wakati. Muno luzibo ya. Ano selo. This. No. Dai kuno. Nandi zezo kuno. Ineno tango kushina. Akasimba ile samanya. Akasimba wewe samanya. Tufara yetu. Tumefara yetu. Isiwe foreign heroes kwa Zimbabwe. Nawe kuno kunemuriro kwa Mandeya kubomanika nende. Bari kuti hama yawo yakaita siyakashayikira kuno. Tinotati tikutera mweya wacho wakomreti wakafira kuti. Wasvika pano. Wati ndo pandiri papi pano. Asi ndakutanga kubvunza mbunzo wokuti chakatanga chii hirosi iyi. No uyu akuti azouya pano. Zviri kunzi chakatanga chii. Ava vese vakazototera mashure uya apapi apana amene kuti muno ruzivo hopi nopanzvimbo panapa kuti pano zvamukamboona here kana kuti kunzwa penyu Inini ndine atadzi amajiwa. Inenge mudzimai wamajiwa mukuru. Vanova baba amai vaEdison. Mapita. Andifika. Amai venyu. Ndogera pana amai venyu. Andifika. Muri kundinzwa pandikubvira. Vamwe vakuru vakandikurirawo kupi kuseka kuenda. Saka amuna ruzivo no Aiwa. Apa ndakamboshanda. Paita mwana shaya. Shuwa. Pakango kana uzomira mu ndobvatadzorera. Amaiti amapita. Pavakauya pano papa sina here vana. Aiwa. Vamwe vakazoya mumashure. Kana nakena. Mukazi wa manondo ndiye akatanga pa. Vakati vandikaona weni pandikadi. Papa sina limwe kula. Ai vasirivo vakatanga inga ndinzwisise kutaura kwandiri. Kuti amashukela makutotanga makutaura zvakanaka. Ndati nini? Amai Mapita akadzwa majiwa ndo vandikatangirawo inini kuti saka papa pane vakuru vangu vari papi apa nhasi vazoshayawo tete ndobva tasangana nochi norinda iyi Ipa pana. ipapa Amuna uruzivo naro. aiwa Makamachera zvakadii. pakakwacherwa Kuti muzosvika tinosvika umwe kana kusvika umwe kana tinosvika muno tamasangana ne apa ine matombo. aiwa Ana. matombo Zvakanaka. Isu tinoziva kuti panovikwa munhu panoiswa matombo. Panotiswa matombo. Ndozvataida kuti pane vamwe vakuru here aripo vane pfungwa dzinenge dzakadarikawo dzenyu. iya vana unge vasvika pano Zvakanaka. Kungadoka handiti.
Taichida kukumbirawo idzo nzvimbo paite chiva Amahoko varipo. Vapa ndipo. Hapana kana mwana wao here anogona kuita ichi. imimi akwanzani apo murokwani masvikai pano Mandeya panapa ndo pari kuwira mhepo yenyu, ndo pairi kutaura kuti ndo pandakaitwa sei, pandakavigwa. Ari kuti inini ndakatanga kuve pano vese makuva asati apano. Manzwa mai? Baba vari kupa iri ndo basa renyu, iri ndo pakutaura mhepo yenyu kuti ndo paakavigwa pano. Ndinotenda zvikuru. Then ndoda kuti tiite zvenyu tese takavhurika chi maziso tichiona. Apa ndo pari kutaura kuti pane mhepo yenyu, ndo pane munhu wenyu. Pari kupupurwawo nevari kupupura vagari vokuti shuwa vakamboda kuti vaise nhingi vachere guva panapa, ndobva vasvika pamapfupa echi munhu bva vasiya, ndobva vafushira. Isu hatina zvatinopikisa, hatisi verudzi rwenyu, mhepo yenyu ndo iri kutaura kuti iri pano. Right, tava kukumbirawo sabhuku kuti mutiitirewo chivanhu chenyu, ivava vagozopedzisira chivanhu chehama yavo. Ndizvo handi? Misi Nyani. Amene munobvumira nokuti musaone ndoine. Ito kwati. Saka muripo samanyama. Imini munobvumira nokuti musaone. Kongo. Kwete zvinhu. Nyarara hey! Kuti yantaga. Kuwese ka. Mukadzi wa manondo uyu baba. Ari kutaura nouyu amai vake. Akafa mumashure makuva yangalipo. Angaripo. Handizvo ndaka. Zvakanaka ndanzwa kuti makuva ese aya akazouya. Indanda apa. Handizvo ka. Isusu zvatoda kuita ka tiri kurasa vana. Ichokwadi. Kuti vazosara vakutora ngozi kunere chii? Ishuwa. Kunera mangwana. Kongo. Mukunzwa mashoko yangu? Kongo. Inini kana ndikanyangara ngandinyangaire zvangu kana ndikaurayiwa ngandiurayiwa ndini kutaura. Rega kundipikicha kaiwo. Aiwa rega. Muri kunzwa Misi Nyani. Muri mutungamiriri worufu. Muri mutungamiriri avafana vese takavatora zviri chokwadi naika. Tiri kutaura zvepanapa. Handizvo ka? Ndanzwa shoko richitaura iwe amako akafa uchiwaona baile makuva aya mwe ari pana iwe tshiya pano takaviga amako pano yanga yasipo ndinzwe mashoko yandikuita se handizvo ka yanga yaripo yesa nokuti ni pano ndakapasvika ndino vanhu 2 vakavigiwa pano handiri kunzwa mashoko yangu. So best rangalira apa pandiro kutarisa ndisitakawisa hondo yangu. Handizvo ini ndikuda kuti ndizive. Inzwa yemashoko yangu kana ndikafa kana mukandibaya ndibaya asi ndida kutaura chi. Aiwa tauraiti isinenge chida aiwa vanhu vacho zvamunoita manje. Munhu antaura chokwadi amude munobva mamu. Aiwa tauraiti ndru. Misi Nyani. Zvakanaka tiri panapa. Ishoko rataurwa randinyangarira lokutaura kuti makuva aya ndakatanga kugara papi hondi yakatanga ndiri panapa kubva muzapo ini ndimupenyu nanhasi ndafa ndakaenda kujeri ndakadzoka iri pano kuvigwa kunoitwa vanhu panapa ndini sadunhu kumbeze inini inini ndai zvavakutaura vari kutaura vega. Handizvo regai nditaure ndichiti toda chokwadi kuti aiwe Nyarara Faro takakutora zvakanaka unenyanhunzi hatina kutaura newe ndikuda nyaya yataurwa papi pano. Handizvo ka ndiyo yatiri kuda toda kuti Chinyanika semukuru ari kutungamirira hills ukunzwa ka toda kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Wavhuma here kuti makuva yanga aripo kani iwe mwana wacho zvakanaka tikunzwa here tese. Inini ndikuda kuti inini
kana tichitora munhu akafira pano akafa panguva yacho panguva yehondo nodibhesera ngati yape rimwe riri uko kwedu kwakamutseta rimwe riri uko pagumbeza apo andizvoka hondo ichiuya toda ngoti titaure zvinhu zvinenge zviri chi nokuti tinosiyira vana ava ngozi andimunzwa ndoda kuti inini kana uyo achitohwa uyo ari kunzi anobva kuchipinge iwewe wauya kana ukagutsikana kuti mazita ari kutaura uyu ndechokwadi toda kuita zvinhu zviri chokwadi andikunzwa kuti uye kuno kwiwe wauya uchinyatsoziva kuti mazita ari kutaurwa nouyo mwana wangu inini wagutsikana here kuti zvaari kutaura ndechokwadi uri ikoko timutorei zvisapera kana wagutsikana iwe ukangogutsikana kuti zvataura uyu Ernest mwana wangu inini inini nyatso itaura kuti andizvoka hatidi kusiya ngozi mutorwa haana umbobvira asvika kumusha kwedu Chimanimani mazita ese ataura kuti baba vangu ndinhingi zita rangu ndiri nhingi mai vangu ndinhingi ndozvechokwadi. Thank you very much. Titorei munhu achinyani kuregai kutsvaga zvimwe zvinhu ndatenda mukoma ichida nokuti zvichaitika kamunomu vafana ava vanogona kutotoresa vanhu vanenge vasiri ndatenda mukoma andunga titorei munhu aende ndatenda mukoma vari kuita se vari kutendeseka yes thank you ndatenda mukoma mukoma kumbesa manzwa zvataurika right vanhu vamwari hey pamusoroi ngatirege hedu kuita noise tatida kutsvaga umbo hwakanyatsokwana tazvinzwa kune vagari vemupi vemuno mundaa kutaura baba ava vataura kuti ndagutsikana handiitika ndinotenda baba tenda basa apa tina chataura chada mumwe munhu azotaura nekuti tiita zvinhu pachena aiwa ndinotenda baba ndinotenda baba chanangotenda ndechekuti muri kupupura kuti bhesi rari panapa pakaita mabhesi akawanda ndinotenda so ndo paita ndakumbira chivanhu kuvaridzi venzvimbo chinyani pamusoro ibaba isi zvatonaka toda chiwa ini chandatenda tetekai ndatenda kunochi kuti zvakata kuti achi aiwa mukoma siyana ina valizi vanomhembe iri kubata panochi pano mwana wangu uyu noti akambobatiwa nemhembe akabatiwa nemhembe takamutora aripo nanasi abvati ndani noshamwari anojira ndiani zojira anfuda kufara kwa amazokandia kazileo andosavata windo musoro ngomakoni irongo kangotemwa sisoro Afrika Tane mabisa itambo kubarura para chochekesa ndiko akatenga jira enda kutenga jira dikidikizo kuri bata isomo matifa mamuchishora ere andi ndo bandi rachatosungisa ere atakuomera imbura iyi toni ngati para chochekesa mari ronga ndiko mandia ndo ndiki boss pada matiti 4 yangu ndiri kuti vana veZimbabwe ngatibatanei kuno vese takarasikiwa nemakomunitsi yakawanda tibatanei tiite chinhu chimwe chete tigone kutora vakawira hondo kuti wane rusununguko ndatenda ini chiwiro changu ndechekuti aiwa zvikiitike zvandifadza nekuti vakawira Zimbabwe nanhasi uno ndo vari kuburitsira vari kuoneka saka tinoti aiwa makorokoto zotigere murunyararo tatenda zvangu musati mabva mukoma imimi
tingati basa rakaitwa nevanhu ava kurwira nyika ino, mungati hurumende iri kuvasapota zvakakwana here? Pandipindura kurudziro yangu ndiri kuti hurumende ngaitibatsire pakutowa. Ndazi vakatowa vese hatinai hope yatati tabatsiwa nehurumende kuvanhu vakatowa vanhu vakawanda stereki, patikumbirawo yendi kuhurumende itibatsirewo vamakomuredzi ari musango yagone kuuya mumusha. Chikumbiro changu ndechekuti vari kupoterwawo nemakomuredhi ivavo. Ndotovimba kuti kana kuri kunzi vahwire nyika inoi vatoitawo masoja vatopindawo pakuhora mari, zvokuti kana zvikazonzi hondo yazouya vahwirewo nyika inoi vatorwewo vawane kuhora mari kana penjeni chaiyo. Basa ravo chero havachakwanisa kunyatsozvishandira mhuri yavo, nokuda kwokuti nguva dzanongaida kuti unoshandira mhuri yavo komuredhi vanogona kutosvika vobva vatomutuma kurefu refu kwokutoti haasi uzokwanisa kana kuti akwanise kushandira mhuri nomatarisiro yake chaicho. Nguva zhizha chaicho vanhu ava vakashoma upinda munda ava zvinhu zvinoshungurudza zveshuwa, asi tiri kutenda nokuuya kwavakuita vakatisunungurira nyika. Hai, sinongoti kurudziro vanhu ngavafunurwe, kana kune vafi vakafirawo munguva yehondo ngatibatsirane nehurumende kunge tichifukura vanhu vavo pasina pakuzoregererana wematambudziko kuti azvenyika ngazvitinana nhenga tingobatana semhuri imwe sevanhu vakarwira nyika yedu kuti tikwanise nge tichigara zvakanaka munzvimbo. Hongu mhuri yeZimbabwe ndofunga pari zvino mutumbi wabatwa vakutanga kutora mapfupa. Naizvozvo nekuda kwemitemo yedu isingatibvumire kunge tichiburitsa zvakadaro, izvozvo pati iyoyo ndine urombo kuti ndakuisvetuka, asi chokwadi ndechekuti munhu wedu awanika. Ndo patanga tichida, ndo patanga tichishuvira kuti dai takwanisa kunge tasvika padanho iroro. Naizvozvo nekuda kwekupera kwaita nguva, chandingada kukuzivisai ndechekuti munhu awanika vakubvisa mapfupa zvishoma nezvishoma vachiisa pajira jena iro. Naizvozvo ndochirongwa chatanga tiinacho kamuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Ticharamba tichikupai zvirongwa zvakadai. Ndofunga munotondera tichikupai tiri kuchimhanda, munotondera tichikupai imwe nhau yemapfupa tichanzwa navachinyani kuti zvamira sei. Munotondera paya nzvimbo ine vanhu 500 vakafira muhondo vasati vavigwa nanhasi, tinzwe kuti urongwa hwacho hwamira sei. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Oh